Akati sabhuku Ari saka tambira sema pembe bagirinde sabhuku vacho pamusomesa inini nyaya ichiuya kuno ndakawa kufara chezvo, asi manje chakundinetsa manje ndechekuti makati sabhuku wako ndiri kumuda, asi pandauya kuno handina kumuona. Uyuwo wokundipisira ndewandaona, saka manje ipapa ndikushaya kuti inini ndogadzirigwa seiko nyaya yangu. Ndandafara kuti nyaya yanda kunogadzirwa seiko na mama. Sabhuku anokutirani weka ndakakumata Abodo sabhuku mukurunga iwe uyu ndenya kundipisira Musha. Saka chireva utaudza mukurunga kuti usaire. Imi ndimo makatibva nyaya. Zvozoreva. Moene kubva kumusha kwamako. Ini ndauya nebhaiki uyu wamakanditi undikwidze uyu. Wakandipa $5 yandakazofonegwa kuti no uchienda kuna secretary ndo kwaiswa mari. Ndichizoenda kuna secretary kuye ndapiwawo bhaiki. Vasanzaiwa tapiwa $5. Ndikati manje ndikafunga zvinoiswa umo zvinomwa kuti ndisvike uku. Zvoko $5 yacho. Saka handati kuti abodo rega ndiinde nekuti kwachangamire ndokuombe. Ndo mari yandakapiwa changamire. Saka ipapa ameno ndikaperegwawo kuti ndoita sei kuti ndizosvika kumba. Now, you are any Right. what do you get? I don't know. You walk up with my $5 nosvika kuno. Changamire mazuva yacho ya homwe yacho ndopasina changamire. Saka unodzokera nei? Anodzokera nei? Kunotambura changamire kuti sachidiwa kupi kuno. Saka tikapava vakauya kuno indo chacho kuisa kuno inchidiwa kupi kuno. Ndokuya kwataita changamire. Ndopandobvunza kuti ipo pachadzokera neiko. Uye zvakatikwa izvi? Zvakatikwa ndo zvandakabhadharwa. Ukabhadharwa rini zvinhu izvi? Mamuri muna September kurapera ne? Muna August. Musha wakatsva 1 August kurapera. Ndizvobva wachema chema ukati musandiendese kunondisungisa. Ndikati already district party chairman achienda kumadziva munopa report kuti mutoriswe zvirwere. Iwo ndibva wataiwa bodo munondisungisa uku ndikataiwa bodo. Ndoda kungoti nditorise mabheri. Ndipo pandakazoenda kumadziva musi madziva. Ndinopa report kuti ndinyoregwe ndiwane kutoriswa magwaro. Waenda right ndobva ndanonyepawo inunoko ndichiti muti wakapiswa nesango ndichivharidzirawo uyu right ndanyeba ndichidzoka mangwana acho ndo pavakazouya nezvinhu zvakatikwa izvi right vauya nezvinhu zvakatikwa saka chiri kundinetsa mambo asi ndafara chose kuti nyaya yauya kuna changamire right ndagachira zvinhu izvo hapana kuita 3 weeks nokuti uyu inini andiisa pamba pemusevenzi wake ndakugara ipapo iye ndobva amwaya nesefurha uku vakazobva vaitawo mistake yekufirita mushonga yefurha yenu yechirungu ndovava zvafikisika nesi ndobva yabvura udzika zvikanzi abodo wapisa apa ndeuye watapisira Musha pobvi kwenyu ndaona munin'ina wake uyu
wauya rimwe zuva kuma3 senguva dzinoita ndivete mumba ngano mundara ndauya tine zvinhu zvatakatenga zvatira kuti tikupei ndoda kuti mudhara mawirirana mama muchiita namukoma murambe muchiwirirana ndikati manje iwewe pamurawo wechivanhu kana welow unoti imimi ndimunouya nazvo zikanzi bodo inini ishungu yekuti mugare murambe muchiwirirana namukoma saka ine nenyaya nhamo ndakafungidzira kuti aichokwadi kune zvabuda muri dziri kurufa nezvara rega ndieni aimwa chimusombo chake right ndobva ndapfeka manyatira semunhu ndaandisina shangu right ndapfeka manyatira paya ndafamba tabuda munda mangu tapinda muwei yeuyu tasvika pamba pandaimbogara paya ndaiswa neuyu saka ndinomda uku ndasiya doro kugadheni popigozi musombo ndinotora zvidoro toda kutaura muchipiwa zvinhu zvenyu timwa ndikafungidzira kuti ichokwadi right taenda kuye tatiri tu ruzhinji baiitira nesi kuna gwetera tasvika kuya kugadheni kuye ndione iye akutsvanzvadzira mudhiramu potsvagwechi zvidoro manje zviyo zvidoro zvacho zvingawanikwa mudhiramu imomo nyambisigwa pari kumirigwa chi musevenzi wake uyu kuti asvike musevenzi wake uyu achingosvika ndakahwa statement yachinja zikanza nai mudhara nesi chii ndikati nesi maonero andaita mushonga pane mushonga wamakasevenzesa nokuti nesi tikada kuitarisa iri kuselekta duku ndo iri kufa homba isi kufa kanza aiwa nomudhara imimi nemapisibwa wamakaitwa musha namukoma musha wenyu wacho imimi kangu wakadiki mukoma azoona zvakadai toti ndiani ndopandakati iwe inini musha wacho ndakashaya mushonga wokumwa ndakashaya mushonga wokumwa nanhasi ndiri kunyima mushonga wokufirira nesi uchafotoka havasati vakuhwisisa pfungwa dzangu padziri ndozowana mushonga wokuhupisa nesi kanzi aiwa munowana wokukumbira ndakaiwa usapengewe ndaifunzira kuti inhema ndione musevenzi uyu manje wakutotenderera nokuti vanhu ava kesi iyi yavaida kunditamba ndeyechitu nokuti vanoti vakapuma munhu vanogona kuvatora pakati peusiku vorara vakavasunga zvavakaita 2 years ago gore rapera kana tichaura tiri gore raperero raakandipisira 2 years ago ane nyaya yakaita futi kuti azoryiwa nedare dzimosva right ndione uyu ari kutenderera vakaita zviya zvokudi zvokundidhaivhira zvinhu ndikati ndikadhaivhirwa ndikabatwa apa ndikasungiwa zvakaita vaya handinokunyaku nokuti kusango ini ndakucheta right zikanzi nemusevenzi wouzikanzi nhasi mudhari kuda kukurova pobvigwini ndikati varume kana muchiti ndindakapisa nesenyu indai polisi handirambi kusungwa ini pakaite basa ndakuona kuti vakuda kuuya vandanhonga dombo ndandafunga mweya wakaipa ndikati ini ndini ndakatadzikwa nhasi uno ndini ndoda bohukunziwa kuno asi ndakavataurira ndikati varume mukafamba 2 step wani wenyu zvadhakwa zvoshuwa ndandasaira zvokuti chinhu chandakaona chakaipa moto pawakapisa mapanga angu ndakati handiitigwi zvakadai ndikati varume hungu yenyu mandiorona nekuti mapanga handisini asi mukamubva 2 step ndakanonga dombo ichi chachakadhakwa chimunun'una chacho chachakandotondipira pameso ndikaona kuti dombo ndikarisa pazhmasha sadhakwa ndata ndikandirekera pandakada kuti ndikati godo ndikandiregere ndandaregera ndakatanga kufamba ndichicheka ndichidzoka nemanhirire sure right ndafamba about 5 minute drive ndatasa kumba right saka zvadaro panyaya iyoyi takabva tanetsa nhali azoenda kupolisi mangwana atsvaka ndobva vauya vakahotogwa vakomana vai
pakuzonotaurwa kukote kwayakaitwa nyaya yacho vakadliwa nenyaya ameno maunguriro avanoita vedare dzimosva iva vadliwa nenyaya vadliwa nenyaya ndatagara ndandaona kuti ava ndavaisa kusaidi pandoda inini ndikaita zvandee ndashayiwa nokuti uyu nasekretary angati mukaitawo problem yamaimaita uyai muri mutauri anotira kumhanya kuti mugone kurarama pandikunotaura uyu vakomana vai vakuya inini kurava kuti zvoitwa sei ndakazobva ndadzokera futi vatongwa vadliwa vandadzokera ndikaona kuti izvi zvakutonisa chirega ndidzokere futi kukota uyu ndo munemina wake wandakazopisa pisoda kuti nditrai kumumuvha right ndamumuvha uyu ndobva ambozounza akazounza chibage changa chatsva chiri paruvazhe ndobva anzi nemapurisa iwewe une chii chachari kanzi ndine chibage chake kandikukumbira kuti inounodzosera chibage chake pa nokuti chari kuti mhuri yake atuma mhuri yake kuti ndoda chibage chake parikubuda mashoko saka tikukumbira kuti iwe tora chibage chake hachizi chako kanzi hongu kushuwa akazoya nacho ndo musi wakazokumbigwa kuti tiregerere iwo hatichisina chatinacho tozokupai kana gore ramangwana kana kwachina pobigwa gore rino racho musi wa1 August ndingakuti munana July ndo pandakatuma secretary ndatuma secretary unenge wakaenda kumba kweuyu 3 times waenda kumba kweuyu 3 times uchiita no mdharachari wakuda zvinhu zvake zvanzi zvafa uyu anga asingapindurwi nokuti uyu muromo wokuzoti ndakapindura ndakatozouhwa musi wa1 August musi wa1 August wataitariswa mazita kuti aonekwe kuti pabhutasuro ari right here right ndione musi uya wati kuti tinoda kuona mazita edu kuti ari bhou ndo pandikudezwa zvandava mufitori nekuti wakuseri kuone komiti ndakareva bo vandaenda ndioneshwa komiti iripo sabhuku uripo iyeyu uripo right speaker ndobva ati pamusoro vedare vakadavira zikanzi vamukambi vamuvhitori ndivavo saka vamuvhitori vari kuti kwachena pazvinhu zviya zvavasei zikanzi neuyu ndakapindura wani zikanzi makapindura kuti chii kana ndakapindura kuna sabhuku kuti gore ramangwana pobvigwa iro rakisati asvika iro ndikati iwewe waiti gore rino kwachena apa wakatotenga mota handiti inini ndingokuara nezhara yangu iwe ndiwakapisa zvinhu zvangu iwe dei munhu ndandinazo ndaitengesa handifi nezhara pa saka iwe wakuti gore ramangwana asi chakazondishamisa munin'ina wake uyu wepisota uyu manje ndopa akazosumuka mhepo takagara kudai ndobva asumuka akati uyo mudhara muvhitori uyu handidi kuhwa kuti mukoma wabvisa zvinhu achimupa mukoma akabvisa zvinhu achipa muvhitori iwewe sabhuku tuinda kukoti nyaya yamudhara muvhitori ndiyo yandakanopikira pobvigwa iyo yakanyogwa kata iwe nyaya yandakaenda neukoti ndemoto iri kanzi ndo nyaya yandakaendera ndikati haakungoti udirofokuta kunoverenga dowaiverenga mapepa iwa waiziva kuti wakaendera ipi saka ndakazoshamisika uyu auyawo komangana mazuva mashoma ndingangoti musi wa1 August ndiwa zvakaita musi wa3 ndichibva kumadziva polisi ndakasvika zvangu kumanheru mangwana acho ndikutoona munhu auya hanzi anondasigwa pepa iri nemupurisa ndikati ndirei hanzi masungwa kwamama ndione mambo aa ndinoenda nyangwe zvazvo ndiri ndakatadzikwa iyo ndo vachanoona saka ndo mamiriro enyaya kozoita nyaya yainzi nasabhuku uye wakambozosumuka uye uchiti hanzi vakambouya uku ndida kuti ndivagadzirisa asi uyo haana kuuya pobvigwa ini kuti ini ndisina kuenda kudarira rasabhuku imi muchizovati ko pana auya sei ndobva ashaya chekupindura inyaya futi yakarongwa neiyeyo yandakanzi ndaisira mukwezi nemumvura mutsime revamwe
Right. Saka musi wakauya kuOctober ava vakomana vepisoda. Musi wakauya kuOctober ndo pakatirongwa strategy iyi. Kunzi manje ava vanenge vangu zvavatogwa toita sei? Inini ndimakamboita chiprofita mukazombokunana nawo Vitori. Chindai mukomana uyu ngachitry kubidirika. Ati ndaisibva mvura poison. Mwana weye wandakambonetsana naye pachiprofita uyu. Tu akabidirika. Musi wakauya kuOctober ava vepisoda. Ndo iye chapisoda ndo achatomusa mota yacho. Kukwidza mukomana uyo arikutanzira mapoison uyu. Kuuya kumadziva polisi. Vauya kumadziva polisi. Ini ndiri kuti ndakaendesa nyaya yangu. Nditoona ndakutodzoswa zinza ndaisira poison. Imi ndakaiwa uyai kuno ndaenda. Ndo musi wandaidiwa kudare raSabhuku. Ndo musi 11 October wandandiri pamadziva. Saka ndakashaya kuti ndoita sei ndoenda kupi? Ndashaya kwekuenda ndikati abodo rega ndiende kumapurisa. Nokuti ndikatedza kuenda kumapurisa ndanzi kuuya. Ndozvilewa nenyaya yekukoti. Ndaenda kumapurisa. Ava vana Sabhuku avaidi. Asi nyaya yacho yaonekwa nemapurisa zikanzi bodo. Iwe uri kunzi tiri kukufungidzira kuti ndiwe wakaisa poison. Hazvirevi kuti ndiwe wakaisa. Pakutouya vemutemo. Takaiwa mukadaro magoni. Vemutemo vacho vakauya ini ndisingatozivi. Ndakazowa kunzi aiwa mupurisa nautsanana nauya. Mvura matacha atiwanikwa achitotamba mumvura gaya. Andiri ndoenda ndakaisa poison. Ndikanzi iyo saka uyu nyakundipomera uyu uri kunzi wakazonesana nemupurisa nautsanana ipapa mvura ipapa. Aminozva vakatotaura kuti inana kupinda basa nekumhanya. Takapinda nechikoro. Handinyori zvinhu zvandisina kuti gorapera musi 11 October ke kusvikana nhasi. Zvikanzikana mune nyaya muchauya kuOctober. Ndoandazofonekwa zanzai ndoseka takati musavhunduki. Hongu pane zvamakaitirana asi pane varikuda kutraya kuti vakuhwenge shure. Ndikati alright. Saka ndo nyaya yanga yauyawo Sabhuku. Uye ndakashaya kuti waisumukirawo zvipivo pai. Iro rino. Unayo? Unayo? Aiwa unayo. Iriko zviku. Ichipetra ngatospinda nokavhika nako pezvimakoyeza. Yokushandisa. Yawaya pa. Sataenda kumberi. Uyamboti tinenyaya dzakawanda ndaimire. Sei ndichidaro? Kana vanhu vakagara pa ndino zvandotarisa. Ndine zvandinoita kuti taura enderera mberi kana kuti mira. Uyu ari mujeri. Nyaya ari mujeri naro ndeyekuti munomuona unge ari abnormal. But ari kutaura kuti ndinonzi chokwadi bosi mukatisa majetisi ari kutaura kuti chokwadi chi straight. Naivo ndobvunza iwewe une chikwereti newe wakambhadhara gore rapera zvino gore unondobva muti unomupa gore newe futi itsetsa kufa kai unonzwawo sei ndikubvunza iwewe ndinonzwa saizi bati kushaya ndokuripo uyu hauna unzwiriwo nyasha zvaari kuti akaomerwa nomhuri yake pamba pake ukamuvakira akamisikidza matanda vasi musevenzi wake uri wokuzondituka wozonyatsira uyu ndobva akakutuka achiti kudii achinditi pamata zerarakuri right ndobva vaisa chidenga chekuti inini ndiri kurevuka kuti ndibate ndaitodai zvokuti kana chiri chirevu ndofanira kudai asi ndakachidai zikanzi neumwe waitengesa mbatya zanzi vamasvingo please imba yaipasi hongu chimbomirai kuchema koshuwa ndandaipasa ndandapfirira ndandaturika denga chairakamira ndandapfirira right imwe yacho yechitatu kumuti shamani iwe wauchadi nokuti zvaane muromo ndoda kutema matando ndonzirewo nemunhu uyu akandoroda andipingi kopigweni manje
ndatanga kututa ngune saka unoona kuti wombe ndiri kuranda mukati menyika handiti asi ndiri kushaya chandakamutadzira iye ndiye akanditadzira totaura zvekupedzisira rakaitwa kupedzisiyana sazvinzwa zvese zvataurika chikwereti nochikweretera achibhadhara ne2 nguva yamukataura nagrace period yamukataurana nemumabi ako kuti woumubhadhari uchitozomubhadhara gore rinouya zvisiri zvokatadza ipapo woza ungati gore rapera ndopazvikaitika ukamubhadhara gore rinoti gore rinouya futi uri kuredza roti ivo paritaura kuti uyu apa ndiwataura kuti ndakachinja T35 wanzwa unonzwawo sei mota yako ingasikaita kuri 40 yanga nayo ainasaita kusako uye wakatenga manje yangaita basari nakumboita basari wakatuswa point topa unakisa marere papa wakachinja yacho wangochinja chete iri kufamba ne iyo mudai ndosaka ndatoona tukaenda ndoona kuti petrol chatina ndati inofamba nei hapana ndosaka ikatokara ndati mota inofamba nei iwe usandite munasira basi zvinzwa paunonzwa paipa zvidzima mbonyamaropa ana secret ndipo pamache wakayamba wangu ndikakubvunza tune ukati andachani nacho ukaenda chiri muri tuka ukati amunachani nacho ndikati munobhodhero kukwera muda undipa ukati andachani nacho chirukeko musiwechi saka ndokunzwira tsitsi here nezvikutaura ndiri kubvunza iwe handiri kubvunza iwe nozvaataura zvese izvi kana ndikabvunza ani anofundira kana kuona anonzwa nyasha ukaya kumba kunokadza kuti handachandi nacho but nhasi panapa ndiri kunzwa kuti mutu anovhiyekawo zvako ndiwekere zvinhu zvaasina kubhadhara pejudgment nokurumbidza ukapunza munhu utoona kumweyo ndakapunza munhu pakati waya kubatsira kuti sure ndikanyaya wakadai wakadai asi pakaya kwandika mutu kaka but ndikukutaura kana ndikutaura sezvakaita zvese pataura kana nyaya iri pakonzesana pakati pakutopa nguva yekubhadhara kutengesa motikari yako ubhadhara zvisina kuti kana uvakira dzimba dzake iwe baba ana kristo right ndowakasunita nyaya uri kuona munhu uyu haana mari atotambudzika zvinhu zvakaoma ndotsvaga motobek rikatupe $10 atapuwa panapa iya mari yefiwo wendako unoona pamupake panyatsovakwa zvakanaka wazvinzwa zvinhu zvanga zvakwe nenguva end of September anofanira kunga kugara pambadzimba dzake zvakanaka zvavakwa nouyu pasina kukutikana uri kuzvinzwa here zvinhu zvakuse zvagadzirwa gara munyika wakasununguka wazvinzwa gara munyika munhu wese ane kodzero dzake muZimbabwe wazvinzwa usachichidzirwa hakuna kocha uri mwana wangu muno munyika unogara wakasununguka wazvinzwa sununguka right kana mapedza kumuudza zvakwara amisa muchiri kunyora right chirege muchitai zvinezvi wanai nguva yekuti munozozviita anoziva kutora ushu mumupa ubvaenda nazvinhu zvakanomubhadhara ndiri kumupa 2 months dzokubhadhara zvinhu zvacho zvese pasina kukundikana ndatopedza